Right team, muri sei? Ndandichifidha huku right, vandangogaya zvangu kuti pane nyaya iri kunetsa, nyaya yemutoriro iyi guys. From what I've seen ka, this issue ka yanetsa because I've seen vafana vechidiki vakawanda unenge uchingonzwa kunzi akabatwa nemutoriro. Ukamutarisa so you feel sorry for that kid. Handeti? And zviri kuitika kuvakomana, kuvasikana nevakuru. I think guys this thing should end. This thing should end. I'm told kuti munhu kana atongotanga mutoriro kuzouregedza kwacho kunonetsa. So inenge yatova addiction. But if you notice these days excuse me, vapana vechidiki vakupenga, unoona vapana vakutopenga, vakutotenderera musoro vachiri vana vechidiki zvakati tisingamboona makore atakakura ayaya, which means kuti this thing is taking a toll on the youth anova maleaders emangwana. Saka ndakandichikumbirisawo nemwoyo wangu chaiwo chaiwo kuti guys ka, if you know anyone please go and seek help. Ukaona kuti wakazvitanga zviri kunetsa enda unowana rubatsiro. Ndimi maleaders emangwana, ndimi vatungamiriri vachatiendesa kumberi mangwana. But ivo vechidiki vacho kana vakutanga kupenga vari vana vadiki zvakadaro, ko nyika yedu inoenda kupi? So guys, let's take this issue very serious. Let's take this issue very serious. Kana paine waunoziva, a friend or a relative, please let's try and help. Tinogona kutaura futi pama comment section edu kuti how best can we tackle this issue. Anditika tibatsirane, ngatibatsiranei because it's not good. It's not good. Iwe unogona kunga mwana wako asati azvitanga anogona kuzvitanga because I'm told kuti muzvikoro imomo futi ndoma kuzviri kutangira. Handiti hazvina basa kuti unonamata kana kuti it's affecting kids because kune peer pressure especially kuzvikoro, kumacolleges nekupi nekupi. Mwana anongotanga sekuseka inopedzisira ya addiction. So please guys, ngatibatsirei nyika yedu yeZimbabwe, ngationei zvekuita. Ini ndinokumbira kuti kana uchitoziva anotengesa kana kutomhangara kumapurisa kuti asungwe because we are killing tomorrow's leaders. Zvinonzwisa tsitsi. Ndakaona munhu ainzi akarohwa nemutoriro. I'll tell you a story. Ndine pamwe pandakaenda so taita kamukagraft right, tichishanda saizvozvo. We were there. Saka takaona mumwe mufana anga akagara pamusoro pejurawo. This guy anga akangogara pamusoro pejurawo angori zii asingatauri munhu asingaite sei. Right. So we did what we were doing. Tine kabasa katatichita area icheyo. We took almost about 2.5 hours. Takasvika pakubva ipapo mufana yakangogara same stance yataona ari ndo yanga angori. Tikazobvunza kuti ko guys ndepi zvikanzi akarohwa nemutoriro. Guys, it's not good. I tell you. Mvana yeyo so ndine picture yake musoro mangu soka. Kwandiri anga finished. Guys, imagine guys, 2.5 hours. Munhu akagara pajurawo, haana kutaura, akangovhura maziso akangoti zi. Anga akangoshama muronga. For 2 hours, 2.5 hours. Just imagine. Kusvika tibvepo, so I don't even know pamwe akazoita 4 or 5 hours. This is not good guys. This is not good. Kune vanotengesawo mutoriro. Mune vana guys. Guys, let's try and find other better means of surviving. I know kuti zvinhu zvakaoma, but tine dzimwe nzira dzakanaka dzakachena dzekuita nadzo mari. I thank you and I hope we are going to take action. Love you. Take care. Right, musakanganwe guys. Musakanganwe. Let's subscribe. YouTube channel yangu iripo. Subscribe by invite wa mashamwari ako, hama dzako, ma workmates, girlfriend yako vangoitawo zvimwe chete, mongo like, moshare, mokomenda, you see. Right, kuti tirambe tichitaura nekubatsirana mune zvakawanda zvatiri kuona zviri kuitika munyika medu kana iko kunze, zvinhu zvinoita kuti raramo yedu se mankind iwe yakanaka, iwe inoyemurika, iwe inoendeka. Anditika, I love you guys. I missed you. Take care.